Vice President Kosano Chiwenga is warned against provoking unnecessary uprisings, stating that Zimbabwe needs peace, unity, and harmony to leave a positive legacy for future generations, adding that those who have never experienced war do not understand its brutality. Sabina mashoko buda nyoko panguva ino saka VP Kosano Chiwenga vajamuka panguva ino achinyatsokuuya achivaratidza kuti isusu we went to the liberation war, ende kana zvinhu zvikaita usiri izvo we have to show up kuti tikwanise kukorekta zvinhu zvidzokere back in track. Then was subscribe or like on the bell icon. TSHABANGU breaking news amdanyara chiti. Speaking at a recent gathering, the former army general who played a key role in the country's liberation war reflected on the harsh realities of armed conflict. In quotes, tinotaura hondo nekuti unenge usati wabverenyorwa, ukabverenyorwa ndipo paunoona kuti hondo yakaipa sei. VP, we want peace, we want unity, we want harmony, so that we leave a good legacy for the generations to come. The Vice President's remarks come at a time when calls for national dialogue and stability have intensified, with his message underscoring the need for unity and collective responsibility in building Zimbabwe's future. Noma developments are buda panguva ino atoona kuti at the time yatikuona kuti the ruling party ZANU-PF, especially the faction yezvigananda, iri kumhanya iri mubishi kuti table nawo yema-constitutional amendments cap 3 panguva ino iri kuonekwa kunzi yasara nekanguva kashoma kuti panguva ino ikwanise kuitwa debate. Kana vachinge vaita debate vakomana nhau dzavo dzikabudirira and then yotopasiwa. And panguva ino VP Kosano Chiwenga, as we all know, kuti he is the first person are against these constitutional amendments just because ari kuenda against the ideals of the liberation war. Zvavakarwira hazviti izvo panguva ino zvakuda kuchinjwa nevanhu vasina kutombobata zvavo kana pfuti. Vana comment section medu dzafungira ini muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Usaona subscribe or like pamwe chete on the bell icon.